Drugs, all criminal offences. So the issue is games at Noita, Saka tinenge tinayo tichitamba nevamwe zvakanaka but kuma outreach atimiri kuenda tinowanza kuita ma outreach edu ruviri pamwedzi tinombobuda tenda kumasvingo central vhiki rapera iro takanga tiri kumasvingo kuzasi takuenda kumberi kwemuti murefu kumberi kwemazare tenof takanga enda naikoko tikanotamba tichikurudzira donzo redu guru tine nguva yatinofamba nevanhu vedu vezeki vachikurudzira futi vanhu ngavandorejesa kuvhota let all us participate in the electoral process. I thank you. Ini COTRAD supporter, big supporter. Zvakanakira COTRAD mumafields matiri kufamba tichiinda umu tiri kunosangana nehama dzakasiyana siyana tichiumba hukama kuti mune ramangwana chero tingange tikasangana pane chipi chiitiko pane chipi chiitiko tinowanika tichivaka rudo ndo chatinonyanya kukurudzira ende tafamba kudai tofamba nemabhora mabhora tofamba tichitamba tichibatanidza mayuthi vanhu vatikure chivavarwa chedu ndechekuti dai isusu semayuthi takwanisa kuregista kuti tinde tinovhota neuwandu hwedu pakarepo soka isiyo yega mutambo watofamba nawo tinobatanidza mitambo yese netball soka volleyball kuti tisangane magenders akasiyana vanhukadzi vanhurume donzo riri redu rirekuti tiwanike tichikwanisa kukurudzirana kunoregista kuvhota vasina zvitupa so far tinotenda zvikuru seizeki vari kutenderera vachikurudzira vanhu kuvhota vekwaregistra vari kutenderera vachipa vanhu zvitupa pachena izvozvo tinozvitenda asi COTRAD semamiriro atakaita tinokurudzira peace runyararo munyika tive ne one love rudo rudonga rwene mberi datendaac COTRAD masvingo bhora rakatikoshera rakatinakira zvinhu zvakawandisa because tinosangana izi semayouth tichisangana nevanhu vakawanda vanobva kunzvimbo dzakasiyana-siyana zvichiita kuti panosvitwa madrugs tisave tiripo and zvakatinakira because zvinosimbisa nyama dzedu tichienda kumberi zvichienda zvakadaro umwe neumwe achaitawo chipo chake chinokodzera tichienda kuti aende kumberi zvese zvinobva ipapo zvakuwirirana kwedu semayouth tichikurudzirana kuvhota ndozvikuru zvakanyanya zvichienda zvakadaro asene nemadrugs sei not drugs registered to vote. Thank you.